era sexual. Acabar, apagou por andar a cara, brilho, frio, fugaço. Aspas, aspas, pegou, bobava, limon, beija, caja, capo, tchaiça. Gravava, era tchete, zava, meio, pano, naik. Dova, da ona, xing, limon, beija, xing, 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 Do mara na mchuma ako mazwe wa Afrika Do basu mudzalo koro wake loru chiki Shiridzi ya do mazalo lea basi Zikanzi kukundi sikuwa hapa hondo Ze majimoni ese Hapa majimoni ese ehuwe Hala kukanga nisa Papu na matafako Do sotra mna mchene na ndapio Zikanzi muno hangai Chari ya pane mkua Ya wakati wakarara Kako ndaona urmuno wakama wakapindua Neku piswa Dova wadikitia, wadikitia kudaro Dova naona kuhazi, wane paka tipe msoro Jibasi homo mama Sokrama ya mchende lichindipa Shikati kukia bambe ipangani Kunyanya pasipo zese Za umo piwa Paka tendi wanouya Hasu sati wazishandisa Usha mfraya alfa na omega Naona kai akubasi ya regewa mama Ritter, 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 Rit
dia ponta de ata dia de ponta de wi de vai da hora muria muria batsirwa ya kundiswa ya la mata asbane chive wacha da pio andi zimba kurara makongo munhu amwari vaita se kuti ekukati mevhuri yavaberekerwa vaita se hanzvadzi ndichinonotarisa munhu akanopirwa mwana anopirwa mwana ndokutonobva pamurume ndibatsirewo masoko azvikanzipumbira pakati mevhuri yako kuti madhimoni aya angabva mukuberekwa madhimoni anova ekuroya aibve kubata mukati memhuri yako mazuva munhu wamwana ogarako basa ozoti kana bhishopu mahashi epi akaponte diwidividyo nakapirana ndokumbira kuti mwari andibatsire nekuti ndapiwa munhu wamwari wanga uchidhraivha bhazi asi ranga rine wana ranga rine vanhu vazhinji vamwe vangatavhaloti vamwe vari pamusoro ndikafunza kudenga ndikatizitirei zikanzirambo wakacherechedza nekutarisa ndobva ndaona chiratidzo ichi wanga wadhraivha bhazi ndobva wandonoita sewarimisa ndobva wandonopaka wana ndobva waburuka ndobva paita rwizi rwanga rwuripo ndobva vada kuti kundoropa vanhu kuti vangovhura asi zvandinetsa vanhu vanga vachichera mvura vachindonochera mvura mumabhodhoro pakundoropata kwemvura zvandinetsa ichishandukanyi ndikatisei pamberi pamwari yandoita ruvara rutsvuku zvikandikumbira pamberi pamwari kuti satani arege kushandisa muviri wako pakubata kwemasatanisi vanhu vangu vamwari Yeah.
come to church. That has to be a prayer in 1991. Jesus. That I'm in the hospital and I'm in the hospital. My Lord. That I left them church. And I'm regular and I... Good, my God. This guy is the land of Wayne. You know, you're a little bit of a fight. You are not a man, my God. I don't know if I should be that, but I did that. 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 I Yeah.
kuimba warira yote yachungami nekuti ndaona pango yekuimba boga zvinhu zvisumuka zvichiimba asi pango yekumorofitwa vanga vachitonoravo zvikazvicherete zvai chinhu ichi kuti munhu akaporofitwa chinhu chinonzi upombwe kana kuona kuita vakashanu kana ari mwanasikana tsvagai vakuru vanamai kuti vatarise nekuti chetereke